solo zvako ndekuti wegramenti. Aiwa pasuri kufuta nemari mabacha. Hey! Vanozotanga kunotenga wega tudobido kunozama mukwapura vanda zvinonaka. Aiwa ndozviziva. Saka right ndozokuona. Aiwa iri boss. Meka basa nachuma. Kufamba boyo ndokuona. Mupoto muchisvika kumba. Aiwa tinosvika kana muri ko aiwa tinouya. Aiwa teitiriko. Aiwa zvakanaka. All right nachuma. Tino mixana kasha. All right. Hede ende zvakaoma. Baba ava baba ndo vanopenga. Kubhengi. Kubhengi kwacho nokuziva here wediwe. Nenhamo iri kumba kwavo kondiitoro dhanzi zviri kubva kunodhuwa mari. Ah, iko kuzonditenderera kana. Zvari mashwira nai. Havasi vanenge vakutondidoo baba ava. Ah, ndichavaona musheni. Ah. Aiwa sei vangatadze kundichiva nemachenera andakaita. Nenhamo iri kuona mukadzi wautadza kuchengeta mukadzi. Kwaiva vana zvigamba hazvo. He. Mukore uno tadza kutengera vana hembe dzemadhola for 2. Zvazvakaoma. Ah baba ava. Ndavasaira pavo. Kuona vakaruva simati ungazo kuti ndivo. He. Kendende zvamukumba kwangu ndigereni. Chikadzi ndiri nani. Aiwo. Etimbopinduza tione kuti zvaita here? Nai murosina mafuta zvaunotonaka kudai sezvekuti musotedzi gosina kune mafuta tinotorutsa. Tanzi vana vomurosina mafuta edwe. Ha zvakauma. Ah, mai mukwapura. Ah, tambire dete. Kunotambireko? Tambira murume. Ko wasvika nguva iyi? Tichangosvika izvezvi. Iwe. Uya kuno timbotaura. Ha? Uchangosvika? Tichangosvika. Ah, ai. Taura tinzwe. Ndinoshandisika kamunhu kana chekubata muno mumba ndizivo kuti chirudzi. Aiwa, iwe chikafu hobha maimbana. Kusvika mumba makazara mapeti emesi sugar, sauti hamuna kana chekubata muno. Unoziva murume wako. Anongopinda pinda, kia kia. Everything is okay. Sakuri sei kwapo? Haa, zvinhu zvasvika. Ndakubva kunotombomirawo zvakanaka. Tasei ndosvika mumba muno mune gitari. Apa ndaiya nechibage kuti ndigaisa ndina kana mari yechigayi zvinangobika muriwo sina kana chinhu. Wabika iko? Ende munotarisa. Ah, urizanzare ndinayo kamem kwapura. Haize kutamba naye. Zvawauya zvanaka mudzimai wangu. Hey. Ah, ya ya ya. Ah, ndomuro wabika. Ndomuro wabika iwo. Ah, but nhasi very excellent. Wagona wabika wena. Ah, very excellent. Yeah? Ndiro kunawa. Very excellent. Sawana sana wariseu. Vari right msapedzi kamuri wacho vana vana chekubata. Aya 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 aya. Amen kwapura. Baba. Iwe. Mafambira acha akaoma. Kuzo munenge madau tana pamuchidya muriyo. Ah iwe. Kwizvezvi vana vanobatana nei pano pamba kana pana chekudya upfa pana muriyo ndo watotoserera nevana. Ndondwari. Ndiwe wasobika gitari here mupoto isusu bani. Ya ya ya. Wati tano kwaona rise iwe. Ah. Nzvakandiomira pano pamba zveshuwa. Ya ya ya. Ame kabla kuti urugo na kubika. Kundaite sei ndato jaira ka recipe yezvina mafuta. Kwaunotika mafuta tinorutsa pano tika zvirega. Tusika tusika pano. Ah, kwandi ani ko? Tusika tusika pano. Kai, unomusika mwadzese vanhu vachidya sei. Ini Steven Borodero sawira. Ah, unomusika vanhu vachidya nguva dzese sei Steven Borodero. Ah, uri kudyera sawira. Chipinda, pinda. Hey hey hey, gogoi. Ah, ya ya ya. Tusika tusikeo. Pinda. Komana, gogoi. Ah. Eh. Ah, pinda. Ya ya. Eh, mechi mukwapura. Makadiko. Eh, makadi zvenyu. Ah, komana. Ah, yagare nechekunoko. Ah, gare zvenyu. Mhm. Ah. Eh, muri raitira mechi mukwapura. Tiri raiti makadiko. Ah, stripo zvedu. Yesi mwangu. Yesi uri raitira. Wasimbere. Ah, ndiri raiti zvangu zvedu. Ah, ya ya ya. Uripo. Ndiripo sawira. Iwe. Eh. Mhm. Warova. Ndarova here sawira. Ya. Eh. Warova. Aya iwe eh kokapoto ndekai kwa kana isawira unoza kuti ndabva mwararo eh nzara vakomana nzara ah ah iwe ah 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 sawira eh ngwanza kuno kubiko akuno bika neiko pakamutorerei kwase kuno kubika naiwe sawira ngwanza gezo ha geze iwe eh pano ndinotenga
Pemre de pe sipu. Ngoza geso. Ah, nane ndi porotero. Unogesa usina sipo every day. Tarisa muri watinodya pano every day. Ah, mavejiga yanaiza wile. Aiwa, tazvora zviripo. Mavejiga. Tazvora zviripo. Ezvinozvi mudumbu kuita green nema veji every time era kuma. Zvira wanyanya. Unozva chisawira? Mavejiga yochayo. Sawira kana wauya mba mangu muno uchida kuya kuzotaura nyaya dzako zvekutonga mba mai hakusi kutoya beta uende beta uende zvirirani uende ubude apa uri kunzi kana sipo hausi kutenga apana wakanyanyaita sei sawira wangu iwo sawira rega ndikutaurire simba iri muno type na type type na type maro dzose mukadzi ageso life boy iripo sipo yakaoma yaunozwa gesha iripo kugeza agezi mari kumba kwa ndakaendesa Unataka kuita ngo kusawira. Yauri chi chama veji jeyo jeyo sawira. Ma veji aya. Unataka green nawo mudumbu. Nokwadzisa mukadzi sawira. Buda kuenda sawira. Eh? Buda. Aiwa ndaizokuona ndikabude. Kana wawinga ndaizokuona. Aiwa ndaizokuona ini. Buda uende. Aiwa, aiwa. Atidaro kasa. All right. Sawira. Eh. Nawe yako ndei. Ha? Aunondifunza upenyu? Aiwa. Kuno sikira ma veji. Ndasikira. Ndashika uri kumapoto sawira. All right, all right. Hapana yanikakwanise kutaura ndakona uri kumapoto. Aiwa, hapana chakaipa. Andizika sawira. Chakaipa. Hapana chakaipa. Sa upenyu urise. Aiwa, upenyu uri raisa wira. Chokwadi. Andizika. Wangu haupere. Andizika, haupere. Unenge wenjanji. Sporo. Nge rori dze kumajecha. Iwe. Sporo noiziwa. Ehe. Ndo upenyu wangu. Taura hako sawira. Right. Sa wakadiko vamwe. Ava mwari raiti sawira. Andidi. Ehe. Ayaya. Ndinaye mukadzi uyu. Unaye. Iwe. Ah, asimba. Kengeta ako mukadzi wako sawira. Asimba, uri kuone. Ehe, zvikoneka. Asimba. Ava simba. Saka right. Yeah. Ah, sawira. Mira, phone yangu yaita se? Yari. Ndiye ndino vibrator. Oh, right. Vibration. Ah. Sawira. Nyaika. Iwe. Phone yangu yari. Ayo phone yangu yari mwana. Ndokukwanza mukadzi ndo usinanzwe. Endai munodaira. Fona ide rwe mune wan. Ah, ndakani. Hey. Ta muri pamabasa. Zvakaoma sami. Pamabasa. Zvakaoma zvipa pano. Pasingaite, muri pamabasa pasingaite. Iwo muriwo. Ndo muriwo, mungadye izvere mimi mufunga kwenyu. So ndorese tichibika muri wakazo pano. Amutozive kana nyama. Ah. Hallo. Yes baby. Ah, nyama tete kutorota kutoinzwira kumaraini. Hey, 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 hey. Izi sene inazvezvi. Murume wenyu ikoyo ane ma smalls. Ya uri papi? Aiwa don't worry mai manje ndinge ndasvika. Ah nyaya yakutanga manje ndiye kunyepa. Mire murume wenyu ane ma smalls akawanda. Kuiwo kana wana kupi? Ane ma small house ake anodira nawo. Mudzisi. Yes baby. I one time ayi unozoti tirive mari ka. Ezve. Aiwa one time baby. Sisaka. Murikunzisisa mama yangu mukwapuro. Ha, chimbotaura itinzi. Eh, zvandiri kuti munza ndataura panapa. Eh, musaona munoudza. Eh. Murikunzisisa. Inini ka ngatifona kuti tidanani, inimi neni. Sa wira nyaya watanga majiwa. Buda munomuye. Ane chimbopara garai pasi. Aiwa buda kumuromo. Garai pasi munzwe. Atapedza here. Ndirenge ndasvika manje manje. How far foot? Kotumwe tuntwese. Akatri bo baby one time. One time sachke. Ndino kuratidza ema smalls ake ese. Nyama ende ema veja yamuzomadye zvachose. Pano nechikunzira nyama. Beef type ne type. Chicken mazondo iya haninga singatozvizive. Muri kunzwisisa. Ndino kuratidza kuna ma smalls yake. Asi manje kaidoti zviiteka. Eh. Unotanga anondiratidza. Ndokuratidza ikune masumo zvake. Ukatanga wandiratidza here? Eh. Zvinogona kuita. Zvinoita zveshuwa. Zvinogona kuita. Zveshuwa shuwa sawira. Kana wandiratidza. Eh. Zvinogona kuita. Aiwa, magona. Yes. Ah, it's okay. Ah, murumwenya anonetsa. Ah, anonetsa, singaiti. Katizika? Mhm. Aiwa, ndofunga anonetsa, singatobvita murumwenya. Saka pamuri kufunga, sa motongogara. Makunongogara sadaro so mati toita sei apa ndatomboita sezva mareva tigoona kuti zvingaita sei handidzi diga pamwe zvingachinji ayo makatodaro zvinoita ayayayaya sawira hey eh ha
Aiwa. Tadzoka. Madzoka. Iwe. Ma business kaya. Iwe. Eh, mafoni. Ah, iwe. Komana. Regai, regai. Eh. Please. Eh. Ah, ruzona timuruano waombe. Anidika. Eh. Very good. Ah, yeah, yeah. Basa, basa. Basa. Yeah. Isu truwe mabasa. Eh, mafoni anongoringa. What is this? Matela nesona Stephen Brodeo. Ah, Stephen Brodeo mwangu unachinu. Aiwa. Kakuto tibatana neni. Yeah. Shuna shifambe. Aiwa, saira zinoit. Anidika. Eh, zinoit. Urukona maimbara watsukira. Eh, ndukuzona. Amara matsukira. Ata tsukira. Urikuona se baba ari kushanda chaizvo. Yes. Ha vari kushanda. Very good. Mukubvana kupi kwenyu? Wasvika sei kuno? Ah, shamwe tatongobvanga ari kukumboka sina ngoti tegendibvi. Mukubvanga pa makwenda kumafuka kupi kwa? Tatokuona ndisaka ndatoende kuno kuti pambo tingataure nyeyo kanzi. Ehe, hazveshuwa magona zveshuwa. Apa murungofamba zvanyine uko? Tinongofamba asinda tokuona kuno saka ndaiyeni. Ai saka nyangu yakanaka iyaiya takambotaura iyaiya aka. Aiyo kai utangwa ndiratidza kwandiratidza katova tamba. Ndokuratidzai bhati hei nyangu yeya eh amuna musadaro so. Ndezvamurizvi. Tasoni pana pa road vanhu varungopfuura iyo ita ndiratidze kuti kunoita sei. Hapadhuzi ndokuna kukuratidzai. Eh ndinoratidza. Bhati nyangu yeya manje ndinozofamba sei. Aiyo ndati pana pari kupfuura vanhu vakawanda muroad iyo ndinondiratidza tozonotoita sei. Handidzika. Aiyo hande ndokuratidzai. Moyo wangu wapisa mai Nazandi pepano Bizina mari yangu Nazandi pepano Bizina mari yangu Nazinjarara pano Wakanditi mande Yesu nasitayo makutire sande Wakanditi sande Yesu nasitayo makutire furaide Mbipe mari yangu Mbipe Tisiko tisiko pana Tisiko tisiko Pana va Tisiko tisiko pana Kokoi Aenda kupi? Mai nasa hapa ndakwa ndinoenda. Ndatsvake pekugara. Ndomirira pano nhasi. Nhasi ndogara pano, hapa ndakwa ndinoenda. Achauya chete. Hano pauya chete nhasi panapa. Ah, mari yangu inini? Eh? 3 months asina kupa mari yangu. Ipe mari yangu. Nhasi ndipe pano. Ndisina mari yangu. Nhasi ndipe pano. Ah, zviite izvozvo. Anopauya chete nhasi. Ah, zvidaro inini? Umboita sei kuyi? Gogo imkwasha. Oh, sika zvenyamai. Magadiko. Magadiko nyama. Ndi nani magadiko? Ndipo. Chimkwapura aripo here? Chimkwapuro ndiye wandiri kutotsvaga. Hai imi mukwasha musade kune papa. Zveshuwa ndiye wandiri kutsvaga nokaya muna munhu mweso. Hamuna. Imi ndimi mataura naye kuti abve pano. Ah, dai munozozwa naye ngapa ndaitoinga. Ndoda mari yangu pano yanayo. Pakakweretwa mari rini? Ah, pano ne 3 months. 3 months dakutofete mweki 4. Akayachira mari kumba kwangu achidhanzi ndinoda mari. Mai we. Inini ai. Amuipiwe, amuipiwe mari yoyoyo. Ah, badhare mari mukomana yoyo. Amboenda kupi? Akakoreta chii kumba kwenyu? Akakoreta mari. Mari. Eh. Achida dadita se. Ah, ndina kuziva aitanzi ndine zvinhu zvangu kumba zvandoda kugadzirisa. Saka ndinotoda mari yangu izvezvi. Saka akutoita kambiri kekukwereta mari. Kuvanhu. Manje tinoda nezvinhu zvevanhu. Achikwereta kwereta. Akakukweretai si mari imimi. Ini ndakakukweretai mhuno dzangu dzenguruve. Asi iye mimi maimukweretesa mamusingamuzivi here kwano. Ko imimi maimukweretesa mamusingamuzivi. Tangofanana tese amai. Tangokweretesa mu. Indo dzanga mwana kuchechi kwenyu. Ndekuchechi kwenyu? Eh. Musizo amuno zvanotidziso kuchechi. Ini zvandakanzwa mai ka. Kunzi kune smalls yake. Kwano gara ku smalls yake. Iwe, kuna dzi amukadzi vake matambirira ari kuita. Iwe usataura uchidaro. Ai wane Ano asi right mukomana we ane vakadzi vakawandisa ane small house yake ruko asi takaenda ku small house yake ka tokona kumuwana ikoko ndoko anonzoka kwaanowanzogara ikoko mukadzi wake yoyaka ari kutotambura zvingaite ndomuziva
Saka sizo handeji. Chokwadi kuya kuzotora mari yevakomana mumba. Pande inindi nevakomana. Inindi nevakomana. Handitika. Ndinombata. Ndinombata. Anokwana muchanja. Muchanja. My we. Munomuviringidza. Munomuviringidza. Zvakaoma. Iwe waturi kuziya kune small house. Ndokuziya ku small house yake susuka. Ndiratidzi. Handitese iko kuti tisvike kuti tinonyadzisa pamberi pe small house yake. Mwendo uno mwanja wangu chokwadi mazombotinyarira. Mwendo uno mwanja we chokwadi mazombotinyarira. Ndipe mari yangu. Ndipe mari. Chokwadi. Anonetsa. Asi chimbomira kamwana wangu. Eh. Mbomira. Asi munombonyatsotarisa here zvandiri izvi? Anyatsoziva mukomana wavo anoda kugadziriswa. Ndoda kukutaurira chokwadi mwana wangu, ndoda kutaurira chokwadi. Indi nevakomana. Vakomana. Nyoka yangu inogara mumba. Muno nyoka here? Ndio inotsvaga mari. Murumisei. Ndio inotsvaga mari. Murumisei nayo. Saka uchaona zvandino. Ndoda kumuteera ikoko. Inomugara. Anoda kurumiswa. Ngozi anyanya zvikwereti. Chokwadi nekuti ini zvokumuita inazvo. Kana muchiti mune nyoka ka. Eh. Ngatigare tamuendera izvozvi tikutononoka. Ii nandakanganwa dzedzi. Pane zvaitika pano. Pana mai nemwe murume vauya. Mai vechikuru. Hanzi chii? Vauya vachiti makakwereta mari yangu. Hanzi mune mari yangu. Saka vanga vachipopota zvisingaite zvokuti ndatoda kurohwa kutobatwa kora chei. Unoziva inini ka? Uzo ndine mari ka? Handiite zvokukwereta. Unozo vanetsa. Marai ni chako kwa ndino gara kwa yako. Vano ya tipo dola, tipo 20 dola. Ndame ya tawanzwe. Chuma hano toku marai ni tuyasi. Tito mbonye na rai. Vano mba jipenge wako. Amuno kutora mari ya wele. Amuno kwerete mari. Iyo andi kwerete. Wanzwe. Isu ndine mari zangu yono zizio. Apeno maka kwerete mari ya wapo wano wa hiru haya. Andi kwerete. Uzo tuwa ndio tuwa.